Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo confession yangu. Mukoma, inini nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndiri mukadzi akaroorwa, asi kubva zvandakaroorwa mumarriage yangu imomo ndakabva ndazotanga kusangana nemachallenges awo andainge ndichisangana nawo. Ndichikura mukoma ndainge ndichifungidzira kuti my dream marriage it was all about kuti murume uyo anenge azondiroora anofanira ari murume anenge akazvininipisa kwandiri. Asi now ndava kuona kuti the reason why Mwari vakatanga vasika murume then ndokubva vazoti murume kana azova nemhuri yake anofanira kuti ange ari iye anova achizolida mhuri yake. Now ndava kuzvinzwisisa because after ndazoita izvo zvandakaita murume wangu akabva achizova munhu uya wekuti ainge ava so humble kwandiri. Nanhasi uno mukoma nyaya yangu iyi ichiri kungoenderera mberi, asi kubva murume wangu zvaakazova pasi petsoka dzangu inini manje handichakwanise kuzvikontrola. So far handizivi kuti ndachita murume wangu nevarume vangani. Nyaya yangu mukoma yakatanga sekudai so. Ndakaroorwa nemurume kunyange zvake aiva murume ainge aine rudo. Iyewo ainge aine madreams ake ekuti one day anoda kuti ange achizotambirawo masoccer teams mahombe. Saka munhu wekuti ainge achida bhora, zviya zvekutamba bhora nemoyo wake wose. Asi dambudziko mukoma raiwanzokuitika nderekuti murume wangu aiti paya kana achibva kubhora, aibva kubhora sometimes so late, ende dzimwe nguva aikwanisa kutodzoka akadhakwa zvake. Ende ainge ari type iya yemurume wekuti ainge asingatombodi kubvunzwa kuti saka muri kubva kupi. Zvinhu izvi zvakabva zvandirwadza sezvo inini nemurume wangu tainge tichangobvawo mukuwanana. Saka I thought kuti this was our honeymoon period, but murume wangu ainge ava kutotanga kutondihurira. Ndakambozama kuti ndinge ndichingoshinga, asi each and every night aiti kana akadzoka late kudaro ndaibva ndarwadziwa. Then pane umwe musi pandakazozvivimbisa kuti nhasi no man paanodzoka ndiri kufanira kuti ndinge ndichimubvunza kuti ko chaari kumbonyatsokushora pandiri chii, because as far as I knew iye murume wangu aifanira kuti ange achitopedza shungu dzake dzose pandiri sezvo tainge tichangobvawo mukuwanana. But kamuraramiro kacho katainge tava kuita, it was as if tainge tatova nemakore tabva mukuroorana. Saka usiku ihwohwo murume wangu ndakabva ndazomumirira ndokubva azouya zvake late. Paakauya late paya ndokubva ndazotanga kumubvunza kuti ko chii chainge chichikonzeresa kuti iye andibate nenzira idzo dzaainge achindibata nadzo. Murume wangu ndokubva azotanga kundipopotera achiti ko ndingatadza sei kukubata nenzira idzo dzandinokubata nadzo because hausi mukadzi akakwana. Mashoko awa mukoma iniwo ndainge ndisati ndambosangana nawo, asi usiku ihwohwo murume wangu ndo paakabva azondibudira pachena kuti izvo zvaainge achizama kundiudza zvekuti ndiri mukadzi asina kukwana, ainge achirevera kuti nhengo yangu yainge isina kushongedzewa semashongedzerwo awo aainge achifungidzira kuti ndo mashongedzerwo acho ainofanira kuti inge ichiitwa. Akati iye nhengo yangu yainge isina nzeve. Apa mukoma kuri kutoavoida kuti ndinge ndichitaura zvinyadzi izvo zvacho zvaakandiudza. At that time paakandiudza kuti nhengo yangu yainge isina kushongedzewa ndo zvainge zvichikonzeresa kuti
ange achinditiza achienda kunospenda time nevamwe vakadzi avo vaainge achiti pavakadzi ivavo pane umwe uyo waainge akasangana naye ainge aine nhengo yake yainge yakanyatsokushongedzewa zvakanaka zvekuti aikwanisa kunyatsokumufadza mune zvakanaka. Zvinhu izvi zvakabva zvandirwadza, asi murume wangu ndakabva ndamuti, ko why usina kana kumbogara wandizivisa even from the very first day iro ratakatanga kusangana tose pabonde, because zvainge zvakaitika pakati pangu nemurume wangu ndezvekuti iye murume wangu ndainge ndakamuudza kuti my dream was kuti ndipindewo mumba ndichiri musikana anenge akakwana. Saka iye murume wangu akabva azokeepa that promise, ndokubva azototanga kuzosangana neni pabonde mushure mekunge azotondibvisira ndava mudzimai wake. But zvakandirwadza kuti kosei even from the very first day raakatanga kusangana neni pabonde asina kana kumbondizivisawo kuti izvi ndo zvaainge achifunga mumwoyo make pamusoro pangu. Asi sezvisinei murume wangu akabva angoramba achingopopota akati iyoyo haisi mhosva yangu, unofanira kuti unge uchizodzokera kuvabereki vako, kuhama dzako, kuti vange vachienda kunokubatsira kuti nhengo yako inge ichiva nhengo inenge yakashongedzewa. Mashoko iwawo akandirwadza, ndikabva ndafunga kuti zvino ndoita sei kuti ndinge ndichiaprochawo amai vangu ndainge ndichinzwa kunyara inini. Ndakabva ndafunga zano rekuti regai zvangu ndinge ndichienda kuna gogo. Gogo ava ndi amai vaamai vangu, iniwo mukoma. Amai vangu mukukura kwangu vainge vasina kana kumbogara vandidzidzisa kuti chii chinonzi kushongedza nhengo yemunhukadzi. Sezvo taivawo vanhu vekuti tainge takangokurirawo mutauni, zvose izvozvo amai vangu vainge vasina kana kumbogara vandidzidzisa. Semunhuwo uyo wekuti ainge achidawo kusevha marriage yangu, ndakabva ndazoenda kumusha instead yekuti ndinge ndichienda kunotaura naamai vangu direct ndichinzwa kuvanyara. Ndakati ndasvika kumusha ndokubva ndazoudza gogo vangu kuti inini ndainge ndadzingwa nemurume nekuda kwekuti murume ainge anditi nhengo yangu yainge isina kushongedzewa sematarisiro awo aainge achiita kuti nhengo yangu yaifanira kuti inge yakashongedzewa. Gogo vangu vakabva vati hapana apo nyaya mwana wemwana wangu, ndokubva vazobata chiremwa ichi handizivi kuti vakachibata sei, but mushure mekunge vachibata vakabva vazochikuya ndokubva vazotora dota riya. Vakati vatora dota vakabva vazotanga kudhonza nzeve dzangu kuti nhengo yangu inge ichizova yakashongedzeka. Ende mukoma zveshuwa zvinhu izvozvo zvakabva zvazoshanda. Zvino ndakazoti ndaudza gogo kuti nguva yangu yekuti ndinge ndichidzokera kumurume wangu ndainge ndichiona sekunge yainge yakwana. Then ivo gogo vakabva vati aiwazve iwewe haungadzokeri kumurume izvezvi nekuda kwekuti hausati wanyatsova mukadzi akakwana. Pane zvimwe zvandiri kuda kuti ndinge ndichizokupa. Asi vakabva vandiudza ivo vachiti vaiva nasawira wavo uyo ainge achizivikanwa nekuti ainge achigona kubika mishonga iya yatingangoti mishonga yemupfuwira. Saka vakabva vati usati wadzokera kutauni ndikuda kuti unge uchizondiperekedza kumba kwasawira wangu iyeye. Ende ndo zvatakazoita mukoma. Takabva tazoenda kumba kwasawira uya wagogo wangu. Takati tichinosvika kuya mukoma sawira uya wagogo, then iye akabva azonditi uri kufanira kuti unge uchienda kunotora kambwanana. Pamba ipapo painge paine imwe imbwa yainge yakabva mukubereka. Saka sawira wagogo akabva ati ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora kambwanana paimbwa kambwanana. Ende kambwanana
aka kandakatora kainge kasati kagona kuona. Zvino ndakazoti ndadzokera mukicheni muya mainge makagara gogo vangu navasawira wavo vachiita nyaya. Ndokubva ndasvika ndikabva ndazotambidza wasawira vaya wagogo vangu. Then wasawira wagogo vangu wakazobva wazotora kambwanana kaya kainge kasati katombogona kuona ndokubva wakauraya. Saka wakati wakauraya kudaro wakabva wazobvisa maziso pakambwanana kaya kawainge wabva mukuuraya. Ndokubva vazondipa mutumbi wacho. Wakabva wati ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunorasa mutumbi wacho mutoilet. Ndokubva ndazoita sekudaro. Wasawira wagogo wangu wakabva wazotora maziso aya wakabva wazobika vachizanganisa nemimwe mishonga iyo yawakazanganisa nayo. Saka ndokubva vazopa gogo vangu zvimwe zvacho izvo zvavainge vandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita apo kana ndazosvika kudhorobha kumurume wangu. Inini mukoma ndainge ndatokanganwa. Takazoti tichinosvika kumba kwagogo, gogo wakabva wanditi ndainge ndichiri kurangarira here mashoko ose awo andainge ndaudzwa nawasawira wawo. Inini ndikabva ndati ndainge ndakanganwa. Gogo wakabva wati chitora bhuku nepeni unge uchinyora zvose zvaunofanira kuti unge uchizoita kana wazosvika kumurume wako. Ndokubva ndaita sekudaro. Vakati vapedza kundidzidzisa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobikira murume wangu sei, ndokubva ndazodzokera zvangu kudhorobha uko kwainge kuine murume wangu. Ndakati ndichinosvika kuya ndikabva ndazotanga zvangu kubikira murume wangu. Zvandainge ndichiita ndezvekuti ndaiti nguva iya yandinenge ndava kutanga kubika zvemanheru, inini ndaibva ndazobvisa chikafu changu ndobva ndachiisa pasaidi ndoramba zvangu ndichingoenderera mberi nekungobika. Asi chisero chiya chinenge chasara chiri pasitovu ndichibika, zvino ndo chandaizotanga kuisa mushonga uya wandainge ndakapiwa nawasawira wagogo wangu. Then pakunodya inini ndainge ndichingodya chikafu chainge chisina mupfuwira, ndainge ndichingopa murume wangu chete. Mukoma ndakabva ndazotoona kuti zveshuwa zvino izvo zvandainge ndakadzidziswa nagogo vangu zvainge zvichitoshanda, nekuti murume wangu akazongokaruka akangopfugama ndokubva angotanga kungochema achindiudza kuti ainge achindikumbira ruregerero pane zvose izvo zvaainge akambonditadzira kumashure. Ndakabva ndafarawo ndikabva ndati zvino Mwari wainge wadayira minamato yangu yose, because iyi ndo yainge yava marriage of my dreams. Inini nemurume wangu tainge tava kutokwanisawo kutofara mafariro aya atainge tichimboita apo patainge tichiri kudanana. Ndainyatsonzwa kuti zvino marriage yangu yainge yapinda muparadise. Asi mukoma nekufamba kwenguva pandakatanga kuona kuti murume wangu iye ainge ava kundirespekta kudarika marespektero acho awo andainge ndichimuita. Izvi zvino zvakabva zvazokonzeresa kuti nditange kudhivhelopa kamwe kastubbornness, sekuti kana murume wangu aiti kana apedza kudya zviya, inini ndainge ndakagara ndakamujaidza kuti kana achingopedza kungodya mvura yekuti ange achinwa, mvura iyoyo inenge iri pasaidi. Asi ndakazongotangawo kuita kastubbornness kaya kekungoti dzimwe nguva aiti kana akasandikumbira mvura yekunwa, inini ndaisambomupa mvura yekunwa. Pandakaona kuti iye ainge ava kupota achingozviitira izvo zvaanenge aona kuti inini ndinenge ndichitora nguva kuti ndinge ndichimuitira, ndakabva ndazongoramba ndichingoita stubborn kusvika ndazototangawo kutoita zvivindi zvekuti ndinge ndichimupindura kana akandiudza kuti ari kuda kuti ndinge ndichimuitira chakati, ndobva ndatomuudza kuti simuka uite. Izvi zvakaramba mukoma zvichingodiridzira mbeu iya yestubbornness iyo yainge yava kumera mumwoyo mangu, zvekuti ndakazotosvika pastage yekuti murume wangu ndainge ndava kusatombomutya kana kutombomunyara. Previously kubva murume wangu zvawainge akandinyenga, ndainge ndiri mukadzi uya ainge achizeza zvose nekutya murume wake, sezviya zvekunzi kana ndaenda kumashops ndaitonzwawo hana yangu ichirova
kuti kana ndikazononoka kudzoka kumba zvino murume wangu anenge achifungei pamusoro pangu. But nekuda kwestubbornness iyoyo mukoma ndainge ndava kusatombotya, ndainge ndava kuti kana ndikabuda kunyangwe ndichienda kunotenga madomasi ndaikwanisa kuzotodzoka mumba zuva ratovira. Zvose izvi mukoma ndainge ndichingoona kuti kunyangwe ndikazviita murume wangu ainge asina kana simba pamusoro pangu. Zvino zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti ndakabva ndazongotanga kufokasa more on my phone, because foni yangu zvino ndiyo yainge yava shamwari yangu. Murume chaiye ndainge ndisisina kana basa naye, because ndainge ndakatoona kuti kunyangwe hama dzake dzikazama kumuonesa kuti mudzimai wako uyu the way yaari kukudheerera nayo haina kunaka, ndainge ndakaona kuti mushonga uya zvawainge wakaita ndezvekuti mumwoyo mangu inini kunyangwe murume wangu ndichimuda, but ndainge ndichimuda zviya zvine control as my emotion angu, asi ndainge ndichiona kuti iye murume wangu madiro acho awo aainge achindiita ainge ava kusakwanisa kukontrola ma-emotions ake, zvekuti ndaiti kunyangwe ndikamudheerera sei, kunyangwe hama dzake dzikazama kumuonesa iye aisamboona sekunge inini ndinotadza, nekuda kwekuti ainge akavharwa kumeso nemishonga iya yandainge ndakamubikira, iyo yandainge ndakapiwa nawasawira wagogo wangu. Saka mukoma the more yandakaramba ndava kungospenda time ndiripo pasocial media, varume ndo pawainge wava kungouya kwandiri wachingondipfimba, but inini ndainge ndichingozviudza kuti handidi kugara ndambochita murume wangu. But zvainge zvava kuitika ndezvekuti dzimwe nguva mukoma ndaikwanisa kutotaura newanhurume apa ndakatorara panext nemurume wangu, iye aizotosvika pakurara otondisiya ndichitongotaura nevamwe wanhurume ndichingomunyepera kuti wanhurume awa ishamwari dzangu dzandakadzidza nadzo. Murume wangu ainge asimborina simba pamusoro pangu, ndo pandakazotanga kudanana nawo varume awa. Ndakatanga ndichangodanana nawo pamafoni dzamara mukoma ndazotoona kuti kunyangwe murume wangu akabata machatsi acho hapana kana zvaanomboita. Ndo zvakabva zvazondipawo zvivindi zvekuti ndinge ndichizotanga kusangana nezvikomba zvangu izvo zvandainge ndichingosangana nazvo pasocial media, ndikabva ndazotanga kutodanana nevarume vakati wandei. Zvino mukoma ndava kuregreta zvose izvo zvandakaitiswa nagogo nawasawira wavo, ende wose gogo wangu nawasawira wavo vakasofa kudhara. Please mukoma ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei nawo mucomment section kana wanga uri iwewe unenge uine hanzvadzi kana kuti amai yako yakajikiswa majikisirwo ari kunzi navanzvadzi vedu ava ndo majikisiro andakaita murume wangu. Unozvifambisawo sei kana ukazozviziva? Unongoramba wakanyarara here kana kuti unotorawo matanho, ende matanho acho aungatora anenge ari matanho anenge akaita sei? Vedare kune avo vanenge vachida zvavo kuuya kuinbox then vachizopama comments avo so that tikwanise kuzoposta pachirongwa chedu chiya chatinoti miono yedare. Aiwa, feel free kuuya kuinbox then mubva mazoisa mavoice notes enyu then tozomaposta, but asi kana muzoisa mavoice notes enyu zamai kuisa mavoice note enyu muri panzvimbo inenge iine runyararo. Ndinoda kutenda umwe muteereri uyo akazoya kuinbox achiti mukoma ndinoda kutendawo uyo akapawo advice. Ininiwo ndo challenge iyo yakatarisana neni muno muSouth Africa, handihuri handiite sei, but zvatosvika pastage yekuti mudzimai wangu haachatombonzwisisi kuti ndinohura here kana kuti kwete, because ndine nguva yekuti ndinongokaruka ndanyudza dzimwe mari dzinenge dzirimo mumba. Just last week
ndakaluza 4,000 rands pabetway iyoyo. Chakaitika ndechekuti kumashure kwacho uko ndainge ndambobva mukubata mari, saka ndakabva ndazobatisa madhamu vangu mari iyoyo mukoma. Ndakabva ndazonoizvomora ipapo patinoiviga mumba. Ndikabva ndazongotora mari iya ndikabva ndati regedzai ndimbozama kutamba pakuru. Once kana ndatamba pakuru zvimwe kuda ndinokwanisa kutobata mari inenge iine mumvuri tobva tatodzokera zvedu kumba. Saka mukoma ndakabva ndazotanga kutamba chiya chinonzi chiaviator. Ndakachitamba mukoma but chakandinyudza mari. Within a short period of time ndainge ndatonyura mari yakawandisa. Mudzimai wanguwo iyewo haachatombonzwisisi kuti ko chiiko chiri kumboitika murelationship yedu.